ndiri pana Isaiah 56. Ndoda kufamba naIsaiah 56. Andidira zvinyoronyoro. We are trying to keep it simple. Mune chikomborero chemuna Isaiah. Kana ndichiti chikomborero chemuna Isaiah, kuwanotaura chirungu wanotoziva kuti wanoti beatitude. Beatitude iri naIsaiah. Tozodzika zvedu, but toda kufamba nechikomborero ichocho chemuna Isaiah. Andidika Kristu kuna Mateo 5 akataura zvikomborero zvakawanda. Imeseji ine simba yatinozopa zviri kuwana nokuti zvakapusa kwavari kutanga nemasentenzo achiti wakakomborerwa zvichidaro wakakomborerwa, but haisi nyaya yewanapa, inyaya yewanohuma. Haleluya. Panotyisa, pakakorisa, panoyera patinenge tichibata, but hatisi kuzvibatira kuna Mateo 5, tiri kuna Isaiah 56. Isaiah 56 inoyerenga ichiti, zvanzi naJehovha, chengetai kuraramisa, muite zvakarurama, nokuti ruponeso rwangu rwodo kusvika, kururama kwangu koratidzwa. Ivhesi 1. Vhesi ya 2 ndopane beatitude yedu. Wakaropafadzwa munhu unoita izvozvi, nomwanakomana womunhu unozvibatisisa. Zvipi? Yochiendera mberi chiti, unochengeta Sabata kuti arege kurimhura, nokudzora ruoko rwake kuti arege kuita chinhu chakaipa. 3. Mutorwa wakanamatira Jehovha ngaarege kutaura achiti, zvirokwazvo Jehovha uchandiparadzanisa nevanhu vake. Nawakachekwa ngaarege kuti, tarirai ndiri muti wakaoma. 4. Nokuti zvanzi naJehovha, pamusoro pawakachekwa, wanochengeta masabata angu nokusanangura zvinhu zvinondifadza, wachibatisisa sungano yangu, ndichavapa mumba mangu nomukati mamasvingo angu chiyeudzo nezita rinopfuura ravanakomana navanasikana. Ndichavapa zita risingaperi, risingazoparadzwi. 6. Navatorwawo navanonamatira Jehovha kuti vamushumire nokuda zita raJehovha, nokuva varanda vake, mumwe nomumwe unochengeta Sabata kuti arege kurimhura nokuribatisisa sungano yangu, ivavo ndichavauyisa kugomo rangu dzvene nokuvafadza muimba yangu yokunyengetera. Zvipiriso zvavo zvinopiswa nezvibayiro zvavo zvichagamuchirwa paaritari rangu, nokuti imba yangu ichanzi imba yokunyengetera yavanhu vose. Ishe Jehovha unounganidza wakadzingwa waIsraeri, unoti, ndichaunganidza zvevamwe kwaari pamwe
chete nawake wakaunganidzwa. Ndasvika pavhesi 8 but tinokwanisa kudzika nayo kusvika ichipera pa12. Asi ko zvino izvi nditenderei ndimirire zvangu ipapo tinzwe chikomborero kana kuti beatitude yaIsaiah 56. Haleluya. Mabeatitude aya mazwi ane chikomborero aMwari wokudenga, haasi kuna Mateo 5 chete. Vari kujeka semuenzaniso zvakazarurwa, bhuku yazvakazarurwa inotanga nebeatitude. Wakakomborerwa kana kuti wakaropafadzwa vanhu vanoverenga nokuchengeta shoko iri, nekuti nderezvinhu zvinouya nokukasira. Kwakupedzesera kwayo chapter 22 inopedzesera nechikomborero chevanhu vanenge vaita kaunga mufambiro. Asi kwanhasi nomutsa waMwari tiri kuda kuona beatitude yaIsaiah 56. Isaiah 56 ine chikomborero chinonzi wakaropafadzwa vanoita izvi. But dambudziko randinaro ameno vamwe kana muchiona nderenyika inozobata mazwi ari kuonekera kuvhesi yekupedzisira kwatapedzisira kuno kunana 7 kuno inotaura imba yokunamatira. My house shall be called an house of prayer. Kuchibatwa shoko rokuti tinofanira kunamata, zveshuwa kunamata ndo kwatofanira kuita. But izwi rinotorwa richisenzeswa kuti house of prayer, imba yokunamatira, pamwe pacho pachiitwa minamato emhando dzakasiyana siyana. Imwe inosanganisira yokuzvinyima zvokudya imhando yokunamatira. Andidika vanhu vanotaura kuti tasunga kuti tine 10 days tichange tichizvinyima kudya. Andidika zveshuwa pangopindwa mumapurogiramu akadaro panogona kudomborwa theme dikindira ponzi my house shall be a house of prayer. But shoko irori harisi kungouya kuti imba yokunamatira. Ishoko riri kunyukira rine mawambo aro akadzama pachikomborero chaIsaiah 56. Chikomborero ichocho, haleluya haleluya, hachigone kunamanuka, handipatei zvakanaka, hachigone kubvisika panyaya yacho yakanzi saka chauya nemhaka yei. Zvanzi naTenzi ndopainondinakidzira ipapo. Inotanga nokuti zvanzi naJehovha, yotaurika nyaya yake Isaiah 56 ichienda mberi ichiti iyo, zvanzi naJehovha, chengetai kururamisa, muite zvakarurama, nokuti ruponeso rwangu rwoda kusvika, kururama kwangu koratidzwa. Mirai ndinyatsokuzvibatanidza zvakanaka, Mwari vari mubatsiri wangu. Introduction yaIsaiah 56 inyaya yekurudziro. This is the Lord counseling, achi-encourage, achiti chiitai kururama. Parikujeka muchirungu inenge yakatiko,
muchirungu inenge yakatsingo. Thus saith the Lord, keep your judgment and do justice. Chengetedzai kururama, kutonga kwatenzi kwakanaka, muchiita zvakanaka. For my, it's not for kuti because. For my salvation is near to come and my righteousness to be revealed. Mwari wandibatsirei papa. Ndine nyaya wana waMwari. Tichipinda muchikomborero chaIsaiah 56. Nyaya ndinayo. Zviri nyaya dzeruponeso idzi. Zvinhu zvaMwari izvi. Zvine inyaya dzechokwadi. This is truth. But pane chimwe chinhu chiri chokwadi chisingadiwe nevanhu. Chokwadi, ndatsai kunditeerera zvakanaka. Chokwadi, truth, chinodictate, chinotonga, chinosungira kuti pawepo yatoti pachirungu logic, kurongeka, parikujeka, kureasonika kwakanaka kwezvinhu tisingaite musanganiso, parikujeka. Saka shoko raIsaiah 56 chiprofita chakapuwa way back kuma BC. Parikujeka kumai before Christ. Ndozvo zvinotaura. Kana tichiti before Christ, kuti pasati pasvika pamuchinji. Nekuti hakuna zvako nguva iriko yasipo. Anditika? Saka Isaiah ane chiprofita ndokutaura netruth, kuti truth dictates logic. Chokwadi chinodhimanda kuti ndenda kuto ndazvitenge zvakadaro. Ukazonzwa uchinzi maita dictator, kuti mutongi asina kuita ruzhinji zvake ipa. But chokwadi manje kwete nokuti chinofamba senge semadictator, but chinodictator kuti pange paine logic. Azviite kuti uwe nechokwadi pari chaotic, pane nyonga. Parikujeka. Ndiri pana Isaiah anopa chiprofita chiri kuna 57 kumashure mwana wa Amos. Andidika? Pasati Kristu auya. Tiri kubatana zvakanaka. Muchiprofita ichocho hazvisi zvake. Ndibatei zvakanaka. NdezvaMwari. Saka anoti zvanzi naJehovha. Ndokutanga kwaIsaiah 56. Parikucheka. Zvanzi naJehovha, chengetai kururamisa, muite zvakarurama, nokuti ruponeso rwangu rwonokusvika, kururama kwangu koratidzwa. Kuti kudiuko kana tichiwe vanhu vane logic. Mashoko ekuonekwa kwokururama kwaJehovha anotaurei kana kusiri kuuya kwake? Manizvo zvakanaka. Anotaura kuonekwa kwaMwari. Haleluya. Kuonekwa kwatenzi Jesu Kristu, second coming. Haleluya. Ndipo panoonekwa kururama kwaMwari. Pakuuya kwawo ndipo panooneka salvation, dzikinuro, pakuuya kwawo. Zviri kubatika zvakanaka here.
ndikuti truth demands logic. Varikujeka. Saka Isaiah kuma BC kupi kuma shure ari kutaura zvekumberi even kwake iye Isaiah wacho achitaurawo zvokumberi kwekamunhu kari pamberi penyu nhasi kari kutaura zvaIsaiah. Because zvinhu zviri apa pa56 pane chikomborero chaIsaiah 56 zvinhu zvepanguva yekuonekwa kwedzikinuro yaMwari mukuru. Haleluya. Saka kana zviri zvinhu zvekuonekwa panguva yedzikinuro yaMwari, kureva pakuonekwa kwaMwari, kureva pa2nd coming yemwanakomana waMwari, zvinhu zviri kumberi. Kana chiri zvinhu zviri kumberi, kuti zvinhu zviri kumazuva ekupera kwemazuva. Ari kujeka. Haleluya, haleluya. Kana zvakadaro, ipo pachiti chokwadi chinodhimanda kurongeka. Kureva kuti nyaya iri apa ndeye kumapeto. Amen. Kumaguma zvinoreva kuti Kristu anenge akatombouya pakati apo. Anditi ndizvo? Kana Kristu akambouya, kureva kuti nemuchinjikwa wakaita sei? Wakaitika. Vari kujeka. Kana muchinjikwa wakaitika, tine nhamo nhasi yadzidziso inoti zvakaperera pamuchinjikwa. Muri kundibata zvakanaka. Mwari vatibatsire vakomana. Chokwadi chinodhimanda, chinodisa kurongeka. Kana muchinjikwa uchinzi wakazvipedza, handisoda kumbomba byenga. Panonzi Sabata rakanga rakataurwa naMwari rakanomira pamuchinjikwa. Handizvo zvatodzidziswa. Isaiah wokuma BC anoona muchinjikwa, obva aona kwokupedzisira kwazvo, obva ataura chikomborero chaIsaiah 56 chinoti wakakomborerwa anoita izvi. Haleluya. Zvikanzi zvipiko zvakaitwa zviri kunzi zvacho zvakomborerwa anoita izvi. Regai ndipaverenge vana vaMwari. Zvikanzi wakaropafadzwa munhu anoita izvozvi nomwanakomana womunhu unozibatisisa zvotoda kubatisisika, unochengeta Sabata kuti arege kurimhura nokudzora ruoko rwake kuti arege kuita chinhu chakaipa. Amen church. Ndiye Isaiah ari kutaura kuti izvi ndezvemumazuva esalvation yatenzi, kureva panoonekwa Mwari. Panoonekwa Mwari kureva kuti Kristu anenge akauya. Zvinenge zvichinzi zvakamira pamuchinjikwa obva zvapera. But Isaiah afuru stop panyaya ari kuti zviriko ende akakomborerwa anozoonekwa achiita ikoku kururama nomazuva iwayo, kuti iye nomwanakomana wake nemuranda akanamatira pana Mwari, kwete kuti anonamata kwekunamata kwe, who is stuck upon the Lord. Hallelujah. Anonamatira pana Mwari nenzira yekuchengeta Sabata rake nokudzora ruoko rwake kuti asaite zvakaipa. Anziita izvozvo because salvation yake yapadhuze. Dzidzise bhati zvakapera pamuchinjikwa. Isaiah chiti ndikuzoona kwokupedzisira. Haleluya, haleluya. Saka kana zvichinzi zvakapera pamuchinjikwa, Isaiah chiti zviriko kumucheto,
zvingaitika here kuti pane munhu kana kuti pane simba riri kuda kupotsesa vanhu chikomborero ichochi? Let's look briefly. Atingotarisei mukupfupisa kuti beatitude kuti kudii. Wakaenda kuzvikoro kuti beatitude pane rakambozvinetsa nekutarisa padictionary kuti beatitude kuti kudii. Ukaenda mumadictionary masvinu makuru asingadi kudhaibuta zvinhu, unonzwa kuti beatitude kuti chirungu kamadictionary, a state of blessedness. Urobva raisa mumabrackets kuti blessedness ndiko kuti pane pakatodzi equals holiness of God. Urikupapata zvakanaka, holiness yani. Saka ukanzwa pachinzi beatitude, pari kutaurwa nekukomborerwa. Urikuzvibata zvakanaka. Zvino Isaiah anotaura chikomborero chemazuva ekupedzesera sera. You see, Bible maitiro arakaitwa ndiMwari wakazviita nenzira iyoyo. Hauzvione kwokupedzesera kwebhaibheri izvi zviri kuna Isaiah, izvo zviri izvo zvokupedzesera. Because kwakanzi mumazuva ekupedzesera ndiani achadzidziswa ruzivo. Zvikanzi ndeuyo anoti chirevo pamusoro pechimwe chirevo, mutsara pamusoro peumwe mutsara. Saka mitsara iyi haisi in order ba kuti zvingoita kuti atora angoti ndariwerenga nhasi ichi ndo chekupedzisira because ndokwekupedzisira. Haridaro. Bible haridaro. Zvikanzi wakatomboita dambudziko vadzidzi wakabvunza Kristu kuti but why do you teach nenzira yamunoticha nayo? Zvikanzi kuti kudii? Avo wakapusa varambizha wakapusa. Muri kupapata zvakanaka. Not because haanda kuti wapuse, but kunzi kupusa apa ndo iri kunzi wisdom, ndo kuri kunzi kungwara kwepanyika. Nekuti Kristu anoti ungwara hwepanyika kupusa kune zvinhu zvedenga. So dai ranga riri remunhu wepanyika panapa aingozviisa mumachapta acho oti izvi zviri kokupedzisira ndo zviri kokupedzisira. But zvaMwari hazvina kudaro. Nenzira yekuti unopuhwa chemazuva ekupedzisira naIsaiah, chimwe chiri kuna Daniel, chimwe chiri kuna Genesis, kuitira kuti zvigone kuzivikanwa kuti Mwari mumwe chete achidhira nevanhu vari different, vanorarama munzvimbo dziri different, munguva dzakasiyana siyana, vane nyaya imwe chete. Amen chete. Saka tine nyaya panapa yeSabata riri kunzi, chandinodira nyaya yacho kuti muone ndichiva nemufaro wandinawo wakasangana nekuungudza panguva imwe chete. Because kunonzi Sabata rakaguma pamuchinjiko. I don't know kuti ndiani akauya nechinhu chakanyangarisa zvakadaro. Kupotsesa vanhu deliberately chikomborero chaIsaiah chekumazuva ekupedzisira. Isaiah ari kuti itai izvi, have right judgment, muchiita justice. Maiziva here kuti wara riri kuti justice ndo panobva rinobvira pana just. Why zvidirei? I was just doing just zvonge angoitawo. But just anotaura kururama. Tenzwa kuti itai kururama, then havasi kusiya nyaya yacho yekururama iri bvukira. Wari kuti muite kururama iwai nekuona kwakaswatuka. Kuona kwakaswatuka kune chekuita, haleluya, nekuchengetwa kweSabata ratenzi kwete romunhu.
Vari kujeka. Saka nyika ine dzidziso dzinoti sabata rakamira pamuchinjiko. Okay. Zvarakamira pamuchinjiko, sei paine ichi chinamato chinochengeta zuva ramangwana. Obvanze rakachinjwa. So there is confusion yekuti rakamira here kana kuti rakashifwa. Because muBhayibheri iri bhuku iri hapana vhesi chero 1 rinotaura kushifta kwesabata. Takamboingwa nevangu varungu for that matter, ndakashamisika tereuko nevarungu vanodai tichatanga kupinda tichengeta sabata kubulayo. Takatumirwa varungu. My brother, the Bible notaura ne first day of the week ubhali pa-Acts chapter 20. On the first day of the week unganidzai zvidaro kuitira kuti kana ndikazinge. Then there is that one Paul kuti preached into midnight. Then on the first day, but my brother, so the first day, do you see any service here? Yekuti Sabbath. Uruna totoronzo. Paul preached into midnight. Because the Sabbath rangatanga Friday. Manero acho. Vaswera chidzidzisa vanhu the whole of the Sabbath day. Vakaoneka kuti haina kupera patopic yanga iri pano. Vapreacha into midnight. Painenge ya midnight, panyika pane pachiti kana kukachaya 12 kwavamba rimwe zuva. But Mwari anenge achiti sunset dzazonosvitsa kuno 12 iyeyo. Sunset iyi kwakatanga rimwe zuva, which was the first day of the week, because kwakabva Sabbath. Saka he went on preaching service isina kupera yemusi weSaturday yapreachwa into midnight. Mangwana acho kuseni zvikanzi akabva afamba netsoka kubva paTraos kuenda paAssos. Ndinogona kuzvivhiringidza kuti Assos to Traos, but hazvichinja paishu iripo yokuti painge pachizofambwa netsoka kuenda kunobatana nevamwe vadzidzi wakanga watenda ikoko kare kuTraos nechikepe. Because mamirira apa pakaita nanhasi wanaomwari, nanhasi up to this day. Handisi kutiza nyaya iyo kumapeji anenge ane mepu, mabhaibheri anenge ane mepu inenge yakatoda iso. Pari kujenga pointi panapa Traos, muri kuzoona panapa poita chi Assos, muri kuzibata zvakanaka. Saka mhari idzo dzinoitika, muri kuzoona zvakanaka. Paul anozofamba netsoka kuenda apa, kubva apa kuenda uku. Distance iyi yaiita almost twice as much nechikepe, because kunoku inenge ragungwa agents. Munozibata zvakanaka. Saka vaizokwira chikepe panapa chotenderera kuya kuTraos kuno. Saka yakati chiendai zvenyu nemhaka yekuti chechi haina kuguta, hatina kupedza chidzidzo chatanga tichiita neSabata. Fambai nezvikepe nekuti chikepe chine time yacho. Inini rufume rwamangwana on the first day ndichaita zvetsoka nepakati apa, ndogura zvangu netsoka kuti wana waje waMwari tisaende wasati wapona. Pari kujenga. Saka wanobva wataisa ndo zvakanakirawo kuenda kuchikoro. Pane pakanzi 1:2 chakati, obvaona kuti makilomita ari kubviwa apa kunosvika uku nechikepe akaita upamhi hunotoita mumwe kairi kana uchifamba hako netsoka nepakati, because waingozogurira nepakati. Ndo panobudira shoko rokuti and then on the first day of the week Paul even preached till midnight. Midnight yacho yaibvira mhari idzo
dzabvira kupi? Kumasikaro wanhu. Kusabata. Sikanzi ndokuti sabata rakachinjwa. Hausi kuona Kristu ari kutaura kuna Isaya sikanzi iwaine judgment. Do judgment. Onai zvinhu mamiriro azvakaita kwete kufungidzira kuti zvakaenda nopakati saka zvakureva zvakati. Chero ukazoverenga ripi neripi vhesi Pauro anongodza aitochengeta sabata but vanhu vanoda kuti taure nyaya yetrauza. Wakabva waenda varungu havana kuzombooneka. Pane zenge pakufamba runzi hawagoni kuda kundigonere nechinhu chese mubhaibheri. Isaya, haleluya haleluya, ane chikomborero chiri kunzi wanoita izvi inzwai zvakanaka sikanzi zvanzi nokuti zvanzi naJehovha. Nditangire pa3. Mutorwa wakanamatira Jehovha ngaarege kutaura achiti zvirokwazvo Jehovha uchandiparadzanisa navanhu vake. Nowakachekwa ngaarege kuti tadai ndiri mutorwa. Mutorwa akawa pakati pavanhu vatenzi anzi ngaasambozofunga zvake kuti tenzi wachandiparadzanisa navanhu vake achiriwo vanhu wokumba kwavo wasina sabata. Urikwanzwa zvakanaka? That's how strong nyaya iyi is. Ndobva kuti zvibatike zvakanaka nokuti nditenzi wari kutaura zvikanzi nowakachekwa. Nyaya yekuchekwa vanhu havanatsonzwa kuti pari kureveka. Regai tizviise pachena kuti tiende tiine chidzidzo chinobatsira. Kuchekwa kuri kutaurwa chirungu chinoti eunuch, munhurume akaitwa donza, kana ndikataura nemazwi pamwe zvinganzwi. Vari kujenga zvaizoitwa nezvizvi nguva idzodzo. Madzimambo mumapalasi mwemwe imbonyatsai kuteeresa vana vamwari waigona kuchengeta wainzi wasikana wakanaka mandara. Uri kuzvibata zvakanaka. Waizo nyaya yeutongi yaizoda kunyanya kubuda zvakanaka neubhurwa. Paichengetwa madzimai. Vari kujenga. But munhu aichengetedza madzimai aizonzi Chamberlain. Vari kujenga. Murume zvikasvika nangana neni sekuri chingweni kuti matorerwa mwanakomana wenyu akuenda kupalasi yamambo kochengetedza madzimai. Umazvavanobvati gergai kochengetedza madzimai. Motoziva kuti kana zvikaitika ndanga ndisati ndane mwana wangu inini rudzi urworwo rwaguma because wainocheka basa raizoitwa naanyamudzadzarire. Vari kucheka kuitwa donza. Waichekwa woita munhurume asina simba rekugona kubereka. Vari kucheka ukanga wadaro ukachengetedzwa mhandara idzi zvinenge zviri safe because hauna threat. Vari kucheka. Saka ndo munhu ari kutaurika pana Isaya zvikanzi Mwari watanga wataura nemuranda akanamatira pana Jehovha. Haleluya haleluya. Mutorwa asiri werudzi rwevanhu wanochengeta sabata ozooneka pakati pavo anzi asati Mwari wachandiparadzanisa nevanhu vake kureva vanhu vokumba kwavo iye ari pakati pevanhu vanochengeta sabata. Zvikanzi akadaro iye ngaasadaro. Chiregai ndikusimbisisirei nyaya yacho. Zvakanzi nakachekwa
kutaura munhurume asisakwanise kuita mwana wake because akacastratwa. It's called castration. Arikujeka zvikanzi akadaro ye akaitwa dhonza remunhurume kana akanga ari kuchengeta sabata raMwari. Haleluya. Panooneka salvation yatenzi iri kutaurika iyi. Zvikanzi rega ndiite kuerenga. Zvikanzi ndichavapa mumba mangu nomukati mamasvingo angu chiyeudzo nezita rinopfuura ravanakomana navanasikana. Ndichavapa zita risingaperi risingazoparadzwi, ivo vakacheka. Ameno zviri kudzwika here. Ndanga ndiri kuiverenga ndikati saka Mwari, how do you do that? NdiMwari chete anogona kuti kana munhu akafunga kumisa laini reumwe munhu, kumisa rumwe rudzi irworwo kana ruchichengeta masabata aMwari harumisiki. Because Mwari ari kuti iwawo wakanzarwa wachewa kana ndikange ndazozviratidza, because inyaya yekuzviratidza kwatenzi Jesu Kristu, inyaya yekumagumo iyi. Ndikazenge ndazviratidza akanzarwa mumba mangu, mumba maMwari. Haleluya. Ndichamupa zita risingazoperi rinopfuura zita revanakomana nerevanasikana. Iye vanhu vakanga vamuti zvapera just by keeping this up. Nomhaka yekuchengeta sabata ratenzi. Alinani. I think ndosaka richiwengwa sabata. Because rine kufambira mberi kwemazita aya anenge akanzi naSatani toda kuti anga akapera. Ndakava ndichiteerera mumwe munhu achitaura ndikati ava mai ava vaneledi dzidziso idzi wari kunanga. Zvikanzi Satani akawenga dzimhuri kupfuura madira anoita mata kana kuti kuba. Chitema chokuparadza mhuri anochifarira kupfuura zvimwe izvi zvese zvinana medha iwara, because medha kunofa munhu wani. But akaparadza mhuri auraya mageneration. Saka amaiwa waitaura nenyaya zviri kuitika zvedzimhuri nhasi izvozvo zvokuti wanoiti pachirungu family disintegration, kupara kuri kuita dzimhuri. Mukona zvako izvi mazuva ano zvokuti ndinganoti ini ndongomira nevana vangu, ini ndongomira nevana vangu, because mukuwana wake ndo munoendera zita urani. Rubona. Then pakadare ipapo Satani obva afambisa program yokuti okay, ngini hatichekei kuti asawine. Rubona. Saka unenge waganulika kudaiso. Vari kucheka. Because akuzoveko nemageneration anodaidzwa zita iri. Vari kucheka. Tenzi obva wati muyunaki kana kuti murume akachekwa asi achichengeta sabata. Haleluya. Iye haana kuguma. Nditenzi waka. Saka pachinzi wakakomborerwa wanoita izvi. Akakomborerwa nhasi munhu akamira rega. Zvazviri kudekudza kuisa pachena ndezvizvo wanaomari.
dzimhuri dzingaramba. Haleluya. Wanhu wakapokana wagoti wamwadu vanotokutaurira kuti chechi yako chechi yake. Saka siyai, koita kamwe chete kawani kamunhu kanoti ndada zvangu regai nditeere izvozvo. Mhuri yobva yati iwona mhaka yokuti wada kuteera izvi hausisiri wedu, takuramba. Vari kujeka? Hatisisinei newe. Tenzi wari kuti iye yakadaro haasiri yegaba kana achichengeta Sabata. Pakuonekwa kwangu rudzi irworwo ndichapa zita rinopfuura revanakomana nevanasikana mumba yavo. Haleluya. Ndo chipo, ndo chikomborero chiri kuna Isaiah 56. Chakadzeyama pakuziva kuchengetwa kweSabata. Rinodzidziswa rakaguma. Makambozvicherechedza here kuti tati truth demands logic. Handiti tomboti zviya kuti tomboti zviya ndokuti let's suppose. Handiti hatiti ngatiti alright rasona sezviri kutaurwa nevanhu tatiti iki ndizvo, ngatiti ndizvo kuti rasono. Kana rasono nhasi Sabata raJehovha, zvakachinjawo here nematauriro akaita Mwari maererano neSabata richiri reSabata yatinoziva yeSaturday, kuti kana muchinge muchida kurichengeta musi wechishanu Friday unonzi musi wegadziriro. Uchinzi gadziriro imhaka yekuti zviri mubhaibheri. Luka 23:56 uko inotaura kuti wakadzi wakazotadza kudididi nekuti Sabata ranga rakuswedera, asi Kristu akafa uri musi wepreparation day. Gadziriro. They were preparing for the Sabbath. Unozvibata zvakanaka. Mazuva iwayo ndo chete akapuwa mazita achinzi rinonzi Sabbath day because it's seventh day of the week. Riri kumashure kwacho rinonzi preparation day because we are preparing for the Sabbath. Ndobva Mwari ati rinoprepare uchidai. Ndati truth demands logic. Ndobva tati tomboti zviya because handisodavasa nyaya. Tomboti zviya harakachinjwa yaSunday sezviri kutaurika nhasi. But ndiri kuti ko zvakataura Mwari zvegadziriro kuti kugopindwa muSabata zvaioneka yatinoti Friday nhasi inonzi preparation Bible zvapa Saturdaywo here. Kana zvapa Saturday zvere kuti mutendi this Christian ari kuchengeta Sunday nhasi achiti because zvakachinjwa, anawo here magadziriro aya akataurwa mubhaibheri eSabbath preparation iri musi weFriday kuti agozviita Saturday kuti zvigozonzi mangwana acho yaSabata. Because you can't shift one chinhu woti kwangochinjwa Sabata but preparation iri kumarumwe zuva. Mukaona mangwana Sabata kune nhasi inofanira kuita preparation. Do they follow zvakataurika naMwari kuti ndizvo ngazviita nemaererano neSabata? Hatina vana vaMwari mubhaibheri rese a single verse
inotaura change yeSabbath from Saturday to Sunday. Ndikadai zvakanyorwa. Takambowerengerwa namapisarema. So this is the day that the Lord has created. And the dog will be Sunday. Apart of the root of Sunday. The day that the Lord has created is the Sabbath and sanctified it is Saturday. Sunday is a spurious Sabbath. If one says it's a Sabbath, it's never genuine because I in a biblical support. No, probably nemhaka yekuti muwenga izvizva kuti Sabata rechokwadi rine beatitude iri kuna Isaiah 56. Amen. Sabata ratenzi iro tinodzidziswa kunzi rakamira pamuchinjiko wadzimai waida kozodza mwiri waJesu Kristu, and they rested according to the tradition yeSabbath. Iye Kristu achafa nezuva. Muripona? Saka kuti paone munhu anoti rakachinjwa pamuchinjiko, watendi wakanga waripo panguva yakatanga muchinjiko wasina kuzviona kuti ndo zvavo, muri kuzviwanepi? Daniel chapter 7 verse 25 inotaura nesimba inonzi the little horn power, simba rerunyanga rwakauya pakati penyanga dzanga dziri 10 pakadzurwa 3. Simba iro nanhasi rinozikanwa. Every reform akararama kumashure aizvizva kuti rinomirira purpose, chipapa. Chipapa ndo chakauya nechange here, because Daniel chapter 7 verse 25 inoti chichaedza kutoita muzamo, because hazvichinji kusandura nguva nemurava. Murava unosandurika chete ndeweSabata, ndo wanoda kuedza kusandura nenzira yekungoshifta date, because hazviite kuti kunzi kuchaedzwa kusandurwa murava wokuti usabe, unosandura wogotudi ukangochinja panotosabe pakutoruipa. Saka panoti Sabata ndosaka uchiona nhasi uno, take any catechism you want. Pamacatecism aripo panyika pano, zvinhu izvi zvavachazviwanza paizvi zvangonzi yacha pamaindaneti. Saka catechism unoona in PDF form, unodziwa tora catechism mhando nemhando. Hakuna catechism ine mutemo wechi4 according to Exodus 20. Exodus 20 mitemo negumi. Hakuna catechism rine mutemo wechi4 uchiri panhamba correct. Sabata rakachinjika ubva waenda panhamba 3. Not only that, panenge pakangonzi remember the Sabbath bva full stop. Asi muBhaibheri pari pechi4 commandment number 4 Mwari anotaura kuti remember the Sabbath to keep it holy, you that seventh. Zvakazodai nemombe nei ndiwo mutemo une space yakakurisa pamitemo yese ine gumi. Asi mukatekism ndo mutemo wane the smallest space usiri pari correct. Paine zenga yashota nekuti muonenge wakabviswa wechituwa kuti pagoiswa zvitombe mumakereke, kunodamburwa wechi10 kuita unenge wapanhamba mai kuita miri kuti zvinge mitemo ine gumi. Izvo zviri zvigasva. Dzokerai panzira dzakare, ndizvo zvinotaura Jehovha. Saka Isaiah 56 painoti do justice, keep your judgment, nokuti salvation yangu yakusvika, kuti dzokerai pazvinhu zvakadzingatenzi zvakarurama, kwete zvadzi kuchechi zvakarurama. Izvo zvisiri kubva muBhaibheri. Pari kujeka.
tenzi vari kutsvaga maKristu anopimanidza zvinhu. Vanova Mwari zvechitendezvo. Chero zvatinoswera tichipomerwa kunzi wada kutanga machechi, wada kutanga machechi. Hatinotanga machechi isusu. HiSabbath movement iboka revanhu vane shoko rekukohwiwa kwenyika pasi pano pese. Headquarters dzedu dziriko kuParaguay, kuWest Southern America. Tinawo mapoka nemapoka akangofanana nezvatiri panapa munyika dzakasiyana-siyana. Ikoko kwavanenge vari kana vachinzwa kwakati vanongodziwa kwakati vanoda kuedza kutanga chechi, ikoko kwavanenge vari. But imessage yekudzokera kumakwara ekururama, the remnant that returns, vashoma vanodzokera panzira dzekare. Nzira dzakare zviri kuzorambwa nhasi nemwana wanhasi achiti kudhara ikoko. Ndodziri kunzi vatenzi, dzokerai padziri, ndiko kururama nokuti kuonekwa kwavo kwapedyo. Isaiah 56 inoti, blessed is the man that doeth this. Yobva yazvitaura list yezvinhu zvacho kuti padhisi pacho pane chekuti nechokuti nechokuti. Inyaya yokuziva ukoshwa hwesabata raMwari. Tichipedzisa ndichienda kumapeto, tine chiprofita chinotaura kuti Sunday law, mutemo wokusunga svondo, uchatanga nechikara chazvakazarwa 13 chinobuda muvhu chine nyanga dzinenge dzegwai. Icho chichizoguma chichitaura sechirato. Ndo nyika yeUnited States of America nhasi uno. Hatitaure izvi kuti titaure politics, tiri kutaura zviprofita kwete politiki. Saka nhasi uno ndiye 31 January 2026, but kusuwa 8 January 2026 muAmerica makabudiswa document chinyorwa chine nyaya dzekuchengetedza, vari kuti keeping heritage yeAmerica for the next 250 years. Chinyorwa ichocho mune nyaya yekutsvakwa kwokuiswa mutemo wokuchengetwa kwesvondo. Unotoda zvitoriko, zvinhu zvatopo paground, kuchinzi kunofanira kuva necommon day of rest. Zuva iroro vari kuti rinofanira kunge rine svondo. Chiprofita mubhuku rinonzi Last Day Events, tichazodzidza Last Day Events nenyaya yeSunday law, takanangana nenyaya iyoyo pachayo, but ndiri kufanira nangoti heads up. Mune shoko rinotaura kuti zvichauya by public demand. Vanhu ndovanenge vachitozvida zvichinge zvakanaka. Saka iko zvinezvi muri kuona groundwork yacho zviri kutouya nemavhoti. Ende kana tichitaura kuti zviri kuuya nevhoti, muri kuona pazvakamira zvakaita. Tine chimiro chokuti tine musaririrwa wakanga uri musaririrwa waMwari, asi wakapinda munyika nenzira yekuteedza zvenyika, kuwamba nenyaya dzewomen ordination nezvakadaro nezvakadaro. Wakaseenzesa inonzi vhoti kuti zvinhu izvozvo zviwe zvinopasa muchechi, kwete kuseenzesa a thus says the Lord truth. Saka iko zvinezvi nyaya yetiri kutaura yemubhuku remusi wa8 January iri inyaya iri kuseenzesa vhoti. But this church, the Seventh Day Adventists, wanogona kuda kupresent argument yekuti isusu hatisi kuwirirana nezvinhu izvi doctrinally because maseenzesa vhoti. It is exactly the same thing you used kuti papinde nyaya dzewomen ordination. Saka argument inenge ichiti chazosiyana chii imi muchiseenzesa same method kuti muite zvinhu zvipasi mukufamba kwepereri, isusu tichiuya nesame method. Takafamba pachiprofita icho chikara tikati arguments dziri kuseenzeswa for women ordination nenyaya dzengochani neinei is the same nyaya kana kuti ground kana kuti reasoning ichaseenzeswa kuzopinda kweSunday law. Chiprofita icho chichasvika
asi tenzi wari kuti wakakomborerwa wanoche. So kuchengetwa kwesabata nekuita justice haisi kuva netheory kana kuti neteaching iyi mulibrary, but kuita zvinoda Mwari mukamirira chokwadi, kwete nokuti zvinhu zvakarerengera kwamunoda here ko zvino kana kuti kwete, but pakururama kwaMwari ndo zviri kutsvagwa natenzi, ndo zviri kunzi chero munhu akachekwa, chero ari muranda, asi kana akamira papila dzerutendo dzakadaro nopachokwadi ichocho, iyeye haazoganurwi, haangagumi, nokuti nditenzi wadaro. Mwari vakomborere kuverengwa kweizwi ravo nekuti nderezvokwadi. Amen.